Mava kungonyeana kutarisirana pasi, mava kungonyeana kutarisirana pasi, mava kungonyeana kutarisirana pasi, mava kungonyeana kutarisirana pasi. Mava kungoshorana kutarisirana pasi, mava kungoshorana kutarisirana pasi. Rudo rwakare makaisepi. Ndo song inonzi rudo rwakare makaisepi. Rudo rwekare makaisepi, rudo rwekare makaisepi. Rudo, rudo, rudo. Rudo rwekare makaisepi, rudo rwekare makaisepi. Rudo, rudo, rudo. Song ina mashoko ainodzidzisa. Mukatarisa kuti vanhu vakaberekwa, munogona kuberekwa mufamily yenyu muine rudo. Sometimes muchitambudzika to make it in life. Mukoma anenge achiti vanengana vangu inini Mwari vakandiitira zvakanaka, ndikapedza chikoro, ndikafunda, ndikawana basa, ndikawana chekuita chakanaka muupenyu. I will do something better for you. I do something better for my family. Hanzvadzi ndizvo zvimwe chete izvozvo. Mwana wamai, hanzvadzi yangu, muning'ina wangu, ndikakura, ndikadai, ndikachiva something more life, handizombokusiyai, ndinodzoka kwamuri ndokubatsirai. A fun thing ndechekuti zvimwe zvatinotaura tichikura izvo tichivimbisana, tichiudzana kuti ndo zvatiri kuda kuitira mafamilies, ndo zvatiri kuda kubatsirana, ndo zvatiri kuda kuita kana tichinge taitirwa zvakanaka naMwari, kana Mwari vazoita zvakanaka zvacho. Unozoshayiwa kuti ndizvo here zvaakuitika uchisekwa vakusekana vana vemunhu mumwe chete, vaitaura nyaya dzekusimudzirana vachikura, vaitaura nyaya dzekusimudzirana vasati vava nazvo mulife. Unogona kuona seuchenjeri kuitirwa kwawakaitwa izvozvo, kuropafadzwa, kupiwa pfuma, kupiwa mabasa, kupiwa mukana wemaofisi akanaka. Asi iri test nekuti unogara here uri pazvivimbiso zvawakataurira vaneng'ina vako, zvivimbiso zvawakataurira maparents ako, zvivimbiso zvawakataurira vemhuri yako. Ngatimirei pazvivimbiso nezvinhu zvatinenge tati isusu ndizvo zvatichada kuzoitira mafamilies edu. Tirege kuzobva pachidzidzo chatinenge tataurira vamwe vedu tichikura. Ndo pandakazimba kuti rudo rwakare makaisepi. Pamaipfeka hembe imwe chete muchichinjana, kuti iwe mbopfekawo nhasi uende kuchechi, next Sunday muneng'ina ndiye anenge ane same hembe iyoyo achienda nayo kuchechi, next Sunday zvichingodaro. Makaisepi. Paite pakapakurwa muplate imwe chete, maimirirana mose muungana, mungave 3 5, mugara mukomba chekudya chamapiwa. That love yakaendepi? Ndo zvataitaura pasong inonzi rudo rwakare. It's a simple song kana ukaiteerera, but ukada kuinzvera nokuda kuitarisa, unotarisa kuti mune message ine udzamu irimo. Message yekuti tidzoreredzana, tive neukama wataive nawo, ukama pakutanga. Tive nerudo rwatairiti iri ndiro rudo rwatakadzidziswa navabereki vedu tichikura. Baba mumwe anoshaya chekupfeka, mumwe anoshaya chekubata, anoshaya chekudya, asi umwe achiita zvokurasa. Asi tiri vana vemunhu mumwe chete.
umwe atenderera atsvaga mabasa ashayiwa, asi umwe mabasa ari kutoita ekubhadharisa vamwe maturo kuti vawane mabasa, kwete kutopa vamwe maturo kuti vawanewo mabasa, kutobhadharisa nokuda kwepozisheni yaari, kuti kana uchida basa iri, give me such amount kuti iwe ukwanisewo kupinda. Rudo rwekare rwakaisepi? Batsiranai hama nehama, nokuti ndicho chikomborero chinotsvagwa naKristu mukati meupenyu. Mamwe maopportunity atinopiwa mulife anopiwa sometimes iri test yokuonekwa mwoyo wedu kuti inozodzoka here kuhama, inozodzoka here kushamwari dzataive nadzo tichivimbisana, inozodzoka here mukubatsirana semafamilies. Chenjera kuti shamu inogona kuzokurova, shamu inogona kuzokubata, yokuti iwewe wakarasa zvidzidzo zvawakanyora. Nokuti ndakamboverenga rimwe vhangeri kuchinzi zvasungwa pano panyika naRomans nekudenga tasuka zvimwe chetezvo. Pataivimbisana tichipika tichiti aiwa handife ndakakurasa, uzorasa wawakati haufi wakarasa, zvichireva kuti iwewe personally wazvigadzirira, watyora mhiko, watyora mutemo, watyora chitsidzo chawanga wakavimbisa kuti ichi ndicho zvandaida kuti ndikuitirei. Saka hama, ngatichenjererei kuti mune zvatinoita zveupenyu zvezuva nezuva tinogona kuzvivesera moto muziso, tinogona kuzvitadzisa kusangana nechiedza, nokuda kwekusamira pachokwadi, nokuda kwekusamira pane zvatakavimbisa kuti izvi ndizvo zvatinoda kuita. Rudo rwekare rwakaisepi? Ndonyaya yandinayo nhasi. Totaura nyaya yerudo rwekare, totaura nyaya yerudo rwamaive naro kare, kuti makarwisepi. Saka God bless you.